vesa muri kuona vangade vakanyararidzwa, but opposition yacho iri kupiwa mari nerweseri. They are collecting gifts, Nicodemus. Okay. That's the reason why even today they are silent. They cannot say anything. Vanacharamba mota vakafira here nyika ine. Tine maveterani kwangwayo. Madi kuranga Roma maveterani. But ndikati ndataura kudai tozonzwa kuti mapo muveterani 1 mota ne50,000. Am I not supposed to say thank you? Yeah. I'm supposed to say thank you. Yeah, because waita chakanaka, at least you've done something. Muri Zimbabwe makadi kusangana kwatikuita zvigare pano paLive TV tina Bishop Nyamakanga tichitaura nyaya dzakasiyana siyana. Vazhinji makutiziva kuti tinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinobata upenyu nedzinosimudzira mweya yevanhu. Saka muzora nhasi tauya tine nyaya yataigara kutaura mazuva akati wandei kuburikidza nenyika yeZimbabwe, kuburikidza nevanhu vane mari vari muZimbabwe, tichikumbira chete aiwa dai mabatsirawo kuzvipatara. Tine vanhu vakawanda vakarasikirwa neupenyu, vamwe vaikumbira mapenizi, tichema ndipewo penizi, munhu akatosvika pakuparara. Saka muzuva nhasi tauya kutaura naBishop nekuda kweimwe latest development yatakaona yakaitika mazuva maviri apfuura. Bishop, welcome. Makati mnamwari, tinofara chose, we thank God. Yeah, yeah. Bishop, maitaura zvakanyanyisa kazhinji muchinyataura kubudikidza naSeukino Chivayo pamwe chete nakuda kwaShe Takurei, muchiti dai vambotarisawo kuzvipatara, because kuchipatara hakuna kumira zvakanaka. Vanhu vari kufa, vari kuparara, maconditions acho anomira zvakanaka. Pamwe taiona vanhu vakaiswa macardbox, munaita accident akasungirwa cardbox. Nyaya dzacho dzimwe dzacho vaipedzera kutonge madrama, but that was reality. That's true. Yeah. That's true. So tazoona pa birthday rapresident, tazoona Seukino vapa maambulance anosvika 10 anzapiwa every province. Okay. Maambulances. Ndikati rekadzokera kumunhu waMwari ndimbonzwa kuti vari kunzwa sei latest development iripo. Yeah, thank you so much for coming to ask my opinion and my views. However, chakanaka ngachitendwe nekuti chakanaka. And chakanaka hazvinei nekuti chihombe kana kuti chidiki. Kana chichinge chatomboitwa. You see, the problem in Zimbabwe, vanhu vanopinda muzvinhu nehatred and bitterness. All right. We need progressive minds. Yeah. Progressive minds for the progressive citizens. A progressive mind is kuona chakaipa, wochikondema nekuti chakaipa. Don't condemn a personality. All right. Condemn chakaipa. All right. Kana chakanaka chikaitwa. Don't haikuna kutarisa personality. Tarisa chakanaka chaitwa. In this instance, it cannot be much. Nezvinhu zvaitarisirwa navanhu kana kuti zviri kutarisirwa navanhu, but hatingagoni here kuona kuti it is a small step towards progress. Kana if we used to say vachivhayo vari kupa munhu mota nyika ichitambudzika kuchipatara kusina, kana chipatara chacho chapiwa 1 ambulance, are we not just able to say thank you for that 1 ambulance iyoyo? But chiri kuitika vanhu ndechekuti vanhu vane bitterness, vanhu vane hatred. Saka hatina kwatinoenda munhu waMwari. In as much togona kuti no, vachivhayo vapa province imwe chete mota 1 to serve thousands of people in a province. You understand? But vachigona kupa munhu 1 mota ne50,000. But tiri kuti isusu tange tisina kutozvitarisira. Yanga itori igaro ziva kuti kune vanhu vachatongopiwa mota nema 50,000. But kana pachinge pazopiwo
ambulance one iyoyo, it is going to save a pregnant woman. There's a pregnant woman. Achatotakurwa neambulance iyoyo. So it is going to save her life. Saka tisatango, let us not be all the time negative. After all, Vachivayo is becoming unstoppable. I've realized that the more I used to say things against him, the following day, not all of them are pure. You understand? But we are saying in as much tiri kutenderana tese kuti aiwa pane pari kutadzikwa, but pagonekwa ipapo pacho padiki ipapo ngapaonekwe ongoti thank you. Just say thank you. Mutora chokwadi ipapo. Tichitarise nini comment section vanhu tikapenda neta vanoti adzorera mari shoma pamari yakaba akaba 5 million izvo zvituka kuleta 4 million hazvisikuenderana my brother, kana tiri kutenderana kuti akaba mari ndizvozvo tese towirirana kuti murume uyu wakaba mari yedu ndeyenyika. Saka ngatitenderane futi kuti vari kupiwa ivavo kudzorerwa kuri kuita mari yacho yenyika ikudzorerwa kuvanhu. Amanzwisa? Saka but vanhu chiri kuitika nchekuti tine bitterness, tine anger, and anger and bitterness will not improve our livelihood. Anger ikutaura, comment section ikutaura zvainotaura zvakawanda. Aife yakaisa mishonga muzvipatara, aife yakaisa mameshini ekensa muzvipatara, kutuka vanhu vanenge vachituka vanhu vachitukirana vachine hazvife zvakaisa solution to the problems of Zimbabwe. The problems of Zimbabwe anogadziriswa nekuita kwete nekutaura. Saka iyo ambulance one iyo yatoiswa muMasvingo province, Mwari ngavakudzwe, ichabatsira munhu 1 vaviri to save a life. Saka izvozvo zvaitwa naChivayo ngazvingotendwawo. Ngatirege mosachi munhu waMwari, ngatirege kutarisa ekutadza vanhu vari kutadza newe uri kutotadza futi. Ende hakuna chivi chihombe kana chidiki. Chivi kuna mwe ari Chivayo aba 5 million, imi baba $10. Ndizvozvo. Kuna mwe ari chinongorekodwa as a sin. Hakuna chivi chihombe kana chidiki. How far are you from the sin? Not even a millimeter. You be a sin. You understand? Saka tikuti isusu muri yeZimbabwe pagonekwa padiki ipapo. Let us just appreciate. Patendwa dai kuri kunzi vapa mamusician 10 mota idzodzo, ayo tikade tiri kutaura kuti aiwazvo hazvizvi handizvoke sezvataitaura kuti muri kupa vana nhingi mota vaita chii, mawar veteran asina. Taitaura, we used to say that. Including mwana uya wokusenda manoti pictures uya. Exactly. We used to say that. Kuti vese vakapiwa mota ndora vachidzokorodza pavari ivo vakaita chii chinodeserva kuti vapiwe mota chinokunda chakaitwa nemawar veteran akafira kunyadzoni. We still say that. But kana apa pachinge paitwa chakanaka, you don't expect me to hammer. You understand? Expect me to appreciate. Thank you, Machivayo, for providing those 10 ambulances to our provincial hospitals. Thank you. Just it's a great development. It's a great development. Ipapo inini I realized kuti muZimbabwe atina ma-politicians chao. Okay. In terms of politics, we have vanhu who always oppose. These days achaterera ma-politicians. Ma-politicians in Zimbabwe, especially vanhu, they are afraid of talking about opposition politicians. You understand? But ndo kuri kufira nyaya yese. We don't have politicians. We need opposition politicians in Zimbabwe, not only in Zimbabwe. Magetsi baba kuti abambe panodiwa positive and negative. We need that, plus and minus.
amapanzvisa but muno mapoliticians emuzimbabwe vakatouya vakatoti thank you kuti waita pakuchero munhu angotenga kuti anova achibvai thank you for those 10 ambulances, at least you have done something. You don't ever hear them saying that hatina kwatinoenda since Chivhayo akatanga alright kumutuka ndakukubvunzai munhu wamwari kumutuka Chivhayo chitai mutuka kana nhasi akatadza tomuudza kuti awapa atadza because munhu but paagona zvekare don't withdraw muudze kuti apagona ine macho ine ziso rekuona kuti patadzikwa ziso rako inorakuona kuti apatadzikwa rine ability rekuona kuti apagonekwa saka uye akambotadza kana agona mhuro iri maoko bvisa bitterness bvisa anger and strife pagonekwa patadzikwa aisokotaura chokwadi because iri senyika zvayo we need what we call constructive criticism toonesana chokwadi kuti toonesana paitwe dai panzwai dai panzwai zvakafana izvezvi redno irunzi ZANU-PF iri busy campaigning mupanzwisisa baba revolution haiunzwe nemari revolution inounzwa nevanhu vane mwoyo and revolution kazhinji inotangwa nevanhu vasina chivi. You understand? Saka kuregedza ZANU-PF ichiita zvairi kuita kuda kwavanhu ende icharamba ichiita zvairi ende ichitobudirira ende until munhu aita come back to his senses. Saka muno muZimbabwe hamuna opposition. Dai opposition irimo baba Chivhayo yakanyararidzwa vese muri kuona vangadai vakanyararidzwa but opposition yacho iri kupiwa mari nerweseri. They are collecting gifts Nicodemus. Yes, we need to tell the people the truth. They are collecting gifts avabude pajekerere but they are collecting gifts nerweseri. So that's the reason why even today they are silent. They cannot say anything. In I believe kutika dai opposition and get active vachibva ndasvika kuchipatara kudai because kana usina threat kana kuti competitive unoita according nezvauri ngofila panguva you enjoy monopoly. Saka dai kwa kune opposition ine power pamwe tikatoona kuti vachibva vatonza mishonga kuchipatara baba dai mamine opposition ine power vangadai ivo vachitovhunduka kana zvipatara zvari kutaura izvo vangadai vakasvikapo. You understand? But because hakuna opposition kuita opposition baba akureve enmity tatadza kuwirirana on certain ideologies or policies tatadza kuwirirana but hazvire kuti tiri vavengi but vanhu vari kuita opposition nehatred yekuti pagonekwa nemunhu wavasingafarire kana wavari kuopoza havagoni kurova maoko izvozvo hazvifambise nyika. Hazvifambise nyika. Pawagona my brother pawagona ndofanira kuti hano ngowalavu apa magona pamatadza tivatine chikuza kuti aiwazvo imi muri kupa vanhu vanacharamba mota imwana vakafira here nyika ine tine mawoveterani kwangwayo madii kurangariro mawoveterani but ndikati ndataura kudai tozonzwa kuti mapo muwoveterani 1 mota ne50,000. Am I not supposed to say thank you? I'm supposed to say thank you. Yeah, because waita chakanaka at least you've done something. Alright, Bishop. Amuna here mashoko ekutaura kuna Chivhayo because tatine shungu chaizvo kuti muzvipatara kusviku but tiri kuona kuti vaisa footprint izvozvo pane zvimwe zvinhu zvatiri kuedza kuti isusu semhuri yeZimbabwe tikurasikirwa ikoko kuzvipatara ikoko. Ini shoko randinaro kuna vaChivhayo chekutanga chekuti thank you for the ambulances. You just need to appreciate. Chechipiri
we need more attention kuzvipatara. Kana kuchida kuitwa revamp ari kumahospitals mazhinji muno muZimbabwe, most of them haana medication. Kumaternity hakuna kumira zvakanaka. Kana vachikwanisa zvekare sekuita kwavakaita vakatiwedzerei, ndizvozvo vakatiwedzerei, zvinotiitira zvakanaka. Zvinogona kutadza kubatsira ini pari zvino, but zvichagona kubatsira arimo muchipatara iko zvino. Zvichagona kubatsira not only kuzvipatara, kana vachigona kutomboextendawo ruoko rwavo kumaprison, zvobatsira. Because I've been there in prison. Vanhu vari kutambudzika, unyangwe vari vasungwa, vari kuparara, vari kupikira mhosva dzavo, but also they've got the right to better living condition varimo mujeri. Saka vachibvayo tokukumbirai munhu waMwari kuti munogona kutiwedzerei kuzvipatara, musagumire ipapo, tarisaiwo futi kumaprison. When you do that, this is progressive. Zvidiki zviri kuitwa, it has just been to appreciate. Hatina baba patinosvika tichingorovana, hauna chauri kuita, hauna chauri kuita. Boza zvazvinoita, munhu waMwari ndikakuatakai every day, munogara muri mudefensive mood. Zata nyama kanga tondataka. Saka munogara makatozvitemba kuti panapa ndasitogona kuataka. But there is a time yekuti ndikakuatakai, but ndikaona chakanaka chamunenge maita, I should also come and say to Mwari, apa magona. You understand? To take out of balance zvinhu ndo zvinoita kuti even marriage kagara chiwataka mukadzi wako every day, baba even romance achaibude, aibude romance chiro pakatarika zvemusoro, pakatarika zvemusoro. But mukati nhasi waataka nekuti waona kuti zvinofanira kuatakwa. Because chatiri kuataka haazi munhu, it's not a personality. Tiri kuataka a deed, basa raitwa. Kana rakashata rakashata, but kana munhu iye aita rakanaka, ngati appreciate kuti ayo iri basa raitwa rakanaka. Period. Aiwa, matsanangura rakanaka. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatenga tinayo, tichitaura nawo yemaambulance akawanikwa achipiwa ma-provincial hospitals pamwe chete nemota dzakapiwa ma-provincial chairpersons. Saka tinongotaiwo basa rakanaka ngaripfuurire mberi. Kuzvipatara ikoko, kuma-prisons kuri kutaurwa nezvimwe zvakasiyana siyana mukati menyika yeZimbabwe. Hatitora kuna vachivhayo chete, asi tiri kutaura kune vanhu vane upenyu hunenge huri nano, ana Scott, ana kuda kwachita Gurei, nevamwe. Naiyo munhu muZimbabwe chowani, naiyo opposition ine vanhu vane mari. Mapanzvisa, naiyo opposition ine vanhu vane mari vatinoziva. Ngavaite something for the people of Zimbabwe. Even my problem now is not with the ZANU-PF. Because ZANU-PF tagara chiza ndo zvairi for the past 45 years, ndo zvaunhu hwayo. But imimi vacho muri kuti imimi muda kunza change. What are you doing for the ordinary Zimbabwean citizen? Mune mari tiri kuzviziva. You understand? Vane mafarms, vane mamaini, vari kumaina. Mamaina acho vakapiwa neZANU-PF. Saka ngavarege kunyepera vanhu, ngavaitewo something for the people of Zimbabwe, tizive kuti variko. I'm saying this, I'm a preacher. Ndofana kuenzanisa. In as much baba ZANU-PF tabvana ndakazvarwa iriko ino. You understand? Ndatokura iriko. And opposition inotori kune vanhu vari opposition, vane macastles, vari opposition, vane mamaini, vari kumaina, vari opposition. What are they doing for the ordinary Zimbabwean citizen? Where are they getting the minds when they say ZANU-PF iri kuramba nezvipo? How are they penetrating the business world in Zimbabwe? These are the questions that we ordinary Zimbabwean citizens and the preachers and the church in Zimbabwe we represent. What is wrong is wrong. Saka tikuti isusu vanhu ngavaedze kusanganisa zvinhu, kwete kungoti chivhayo itabwirei
vezanu opposition baba ine vanhu vane mari vane macastles vane mamaini opposition where are they putting their money vane matrucks ari kutakura vane vari into partnership nevamwe vanhu vezanu vacho where are they putting their money? We must not hide behind a finger when we take these issues. They must come open. Ngavaitoma projects atinoona ngavapowo vanhu vavo ezvari madzibaba oshandirwa akapisirwa dzimba ngavaitiwo ungadziwo madzibaba oshandirwa to 50,000 kwete nachivhayo. You understand? The opposition. Yeah. No, I didn't want to go there, but yeah, saka in other words, muri Zimbabwe tiri kuti isusu tiri kuda development munyika. Zvimwe zvacho pasocial media tinozoona vanhu vanenge vane bitterness but inzara inenge ine vanhu. Kureva kuti pada development inoita kuti life yevanhu vari muZimbabwe isimukire. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera.